situation haisina kumira zvakanaka panhau dzema-constitutional amendments, especially cap 3. Panguva ine patiri kuona kuti vakaona ana Ziyambi panhau dzemapouza arikuda kuitwa pamusoro pecap 3, kuonekwa kunzi pane maplans avari kuronga avari kuda kunyaso kuona kuti ndivanani ma-legislators kana kuti ma-senators, those people who are not going to vote for the cap 3. Nizara mana mashwani mudanyuka panguva ino atiri kuona kuti even Ziyambi have said it before, ataura achiti all Zanu PF legislators they are going to vote for cap 3. Not subscribe or like on the bell icon. Tibina panguva ine matinyarare anoyanyora achiti we hear that Ziyambi has said that senators will not have a secret ballot when they vote for cap 3 next week. Apparently, they will follow the Bereka Mwana format, where those opposed to the bill will sit on one side and those who support it on the other. They wanted to see those who will not vote accordingly. Nevertheless, no matter what happens in parliament, cap 3 will not survive the courts without a referendum. Though zvauri kuudzwa pana banana matinyarara zvinzi yes mukaita zvamunoda kuita, but cap 3 panguva ino kana pasina referendum kwatinge tichienda pana. Atikuona kuti aiwa these mobilizations atotona na Ziyambi panguva ino vachiuya panguva ino achiti they want to see those who are not going or those who are opposed to the bill, maybe they will be fired or something else. But ndomamirwa zvakaita panguva ino kuchemukwa kunzi the regime iri kuva careful panhau yema-constitutional amendments, at the same time vachiavoid a referendum kuti vakwanise kupasa their bill next week pama elections achanga achiitiwa. In the comment section medu dzofunguro enyu moti kudi pamusoro pe these developments nezviri kuitika mu the ruling party Zanu PF, particularly panhau yema-constitutional amendments. In the comment section medu dzofunguro enyu, subscribe or like pamwe chete nokuturuma the bell icon.